Zano sono yedwe. So fast. Preparation for the wedding. Rashman. Hey, ma. Uya mwanangu uya. Madi. Oh. Kwana kenu. Rapera usonwa gaoni rangu one mwanangu. Saka mukutorevesa kuti muda kuita muchato. Yes, ndoti ndotadza ni. Ndochiko cho checho age mira. Mwana 56 years. Mira mwanangu. Mafuta utakodaita zvemuchato. 56 years kudiko. Alright, zidharira rakabvisa mari iri kuna sekuru. Iwe. Zvemari hatisi kubvisa. Kuenda. Tiri kuchata inonzi chapter 37. Chapter 37. Haina basa nekunzi wabhadharirwa rora zvamuita zvazvitombori zvese. Wawesta mari. Ndakuudzai kuti izvi siyana nazvo zvimadhara izvi. Ndozvinozotanga kurovai zvakutemesa musoro panapa. Iwe, inda wakapusa iwe. Kupusa kwechino. Mukangochata imba iri kuenda imhomsi. Iwe. Ndatombowana chikekeriende changu chekuti chiri kuti chindichate nacho. Iwo wondirambidza. Iwo ndiwani kwa iwo nonditonga kusvika pakada. Eji yenyu momsi. Mamboona kuti mune makore mangani. Eji yeiko. Ndipfekedze. Ndiyere ndoda kuyera gauni. Ropfekwa seko. Sama kupfeka magauni at your age. Iwe. Iwo ndakurambidza zvese zvauri. Oh. Ropfekwa seko. Munotomboziva ropfekwa seko. Ndinozviziva noni ndiri kuchata. Chini baby. Baby. Chini baby. Gauni redu rapera sha ndafara ndiri kufara kati sha. Shomari ndine sad news sha. Dzei. Ndine sad news ji. Inda. Kone 9:00 takaona taxi pagate vachiti vari kutobva kuairport mukadzi uya adzoka. Mukadzi wani? Mukadzi wangu adzoka ji. Uri kuti? Sure. Aiwa chala udaro. Chokwadi. Aiwa chala udaro. 9:00. Ndozvaunga uchida kazviro. Ndozvaunga uchida. Aiwa iterera. Ndozvaunga uchida vakuchema kawafara. Vari kuchemi. Ungoda kucheka nawo wangavarora. Chala udaro chala. Aiwa isu tangoti tikunonobatanidzwa. Kunobatanidzwa chiko aba une mukadzi. Saka mukadzi wachazobva kupi? Chala udaro chala. Wangu safa wakadzoka pano ndokucheka nebaba. Wakadzoka pano. Wanzweri? Wapasi.